Singaita. Nikuwaka uya kana pakana. Vanozotichi. Asi pane mabhanda. Aiwa, pana hapo mabhanda rasika. Saka unoenda kwa. It's okay. Pachpa. Zvakaoma muzvaiteri. Nevedwe. Maini pachpa. Simakaenda kugeza. Andiratonogeza. Ndandichilina mubathroom. Munenge masiya musina kunyatsoflasha zvakanaka. Saka ndakanda kuflashirai bandaita sei bandatochirika ndimbo bandacleana. Alright, imeita basa mega. So apa ndakuchinogeza tete ndakumbonogeza. Izvezvi. Munozoti ndagara ndogeza manera ndinechinaka. Ndakamboda sinogeza. Yazogeza muchada body lotion. Zvingaita kuti munhukadzi urara usina kugeza. Sio usina kuzoflasha. Ndisiri ndedete. Anoona. Ndisi. Tutanga kudaita masungatenzanike. Iwe ndizviri zvoona kana utongo. Mabvunzeka handiti varapa. Jokwadi. Isho. Aiwa isi mhosva. Yange yapera bro. Aiwa yapera kana. Chandinekuva flash. Meguru, thank you zvenyemi. Imozondicheka. Inyati kwedu kune makomba ndanyazozvitaira izvo. Alright. Ndichakuratidza mashandisiro kuti munodii muchidii handiti. Alright, rega ndinogeza zvangu ine handigone zvokureva ndisina kugeza mufungi. Aiwa munoziva kuti unoita body lotion siyana nazvo. Zvingaitira kuti tindoti musikere wese. Unomboziva here kuti ukatobatwa neveema chaivo uchiita zvona kuchera makomba pamuviri wako. Aiwa mugari. Zvimwe zvacho guys, imbonzwa. Bwenzondiudza kuti iwewe uchinetsa nekuku, uyu achinetsa nekuku, chimwana changu chichinetsa nekuku, chouyu chichinetsa. Wakomana chiti ichati dedi. Mese amwana ndikasadambuke. Asi pamwe pacho ndingazona chikamu. Zvikunyatsooneka. Uku kusaiti iwewe neuku, uyu neuku. Chokwadi kana ivo vana vacho. Izvozvi ndikadai so tofanika kurongera nanditi. Iwe ukati kusaiti tozoti zvikasiyana zvofanira kusiyana 2 days. Chivimbo zvenyu chekuti ndinoita mwana. Ndaifungidzira kuti kuye kwakaita mainyinika kunye kunawo yekuti ndandisingaite mwana. Aiyo. Ingawa ndiuya. Ndianouya mubhaibheri wekuzopuwa mwana akura amwa 4 days. Ndiani? Apuwa, titori naye. Plus izvi zvinoziva kuti ukafaya uku. Akanzwa kuti uku ainyanya ndakawanisa. Pandofaya uku. Anouya mwana ndokutaurira. Kana muine chivimbo chekuti ndinoita mwana. Saka ndinzwisise kuti makazvifambisa sei. Unoona kuti chii? Iwe panyaya yemwana uchatoita vana vakawanda. Kwete vashoma. Ndozvandiri kuti pamakaunza mai nini munina wangu uyu handiti mai ndakatoti pamwe muri kuitira nekuti handizvare. Aiyo. Iwe unofanika kundinzwisisa. Idzi tsanangudzo. Ndakazadzisa tsanangudzo. Paya pandai kutaura ndakabviswa bhutsu ndikanzi pfugamai madzibaba. Dana zita renyu katatu. Tsanangudzo ndoidzika idzi. Tsanangudzo ende ndazadzisa tsanangudzo dziri. Aiwa no problem kungotaura ungotipa ngekuda unyatsokuita. Naimutita tuma emotions. Aiwa shuwa ina kandoti kuya kwenyu kuzadzikisa kuti nani. Kudai uya akauya kadai. Ini baba mangosvika muinayo nhumbu kare. Ndokuramba zvii. Saka inini undati nai maini ndati nai ndataura kuti muna zvamataura nditi. Azoto unogeza ndi. Ndikatogeza. Some problem yo. Aiwa. Ndiyandogeza ikoko mai majandi. Ndoya gare. Kusi uchirambo chifuva changu ibeferereshi. Unondorova chikawira. Aiwa. Izokuti ndoti. Aiwa. Sei uchirambo chimbanzira. Kuna usingamudika mudze chokwadi. Chekuti muvanzira kuti mudze chokwadi chekuti ndiwe tsanangudzo. Aiwa ndisiwe tsanangudzo. Iwe unoda chokwadi che. Ndisiwe tsanangudzo eni. Uri wechi. Aiwa. Ini wakandida. Mudze chokwadi. Kana usingamudika mudze chokwadi aende. Chinzwa. Anokunzwa. Kauda kuona inonzi nanganyaya. Ndoya ndakaita ini. Ndakaya panapa ndikati ndakakupuwa nditsanangudzo mumasoro. Nandi unozowe. Ati iwe kana unoda kutanga kuvhumuka zvokuda kuita izvezvo. Amene unogona kungozozvita umopedzerana. Unofanira kudzika musana. Andi zvongatoita unosati izvi ungatomboti unombona kaumboti to kavara kandimbona kuti asati auya zve. Unosiya. Iwe, don't give it.
Ugeza ndiani? Mira. Unoge. Wakuita competition. Mira. Unogeze kwete sisingadi kumirawo. Aiwa. Aiwa, unogeza nyahada. Yuwi. Sisingadi kundiwirira. Siyana nazo unozisiya zogeza. Iwe kunogeza unozati mwana unoda kusimbiswa iwe siyana nazo zizododora aiwa iwe. Chiko na iwe. Unowirira kuye kunaende chi? Mwana unoda kusimbiswa kanai. Hai watu kunogeza chiko. Munoitireko makunguka na mcheke udaro. Siyana nazo anana basi. Aiwa kana. Chiko wadi uvunza simbite iye play. Chirero zoiswa mazero chakunovata sei. Iyo pane ichi. Auchioni. Zvimwe chete. Iyo Chiro chiripo maskati. Chini unogeza. Mwana. Jira iri nejira iri zvakasiyana. Jira iri nejira iri zvakasiyana. Hauna chiyembe chitemere chimwe. Ichi chitemere. Asi unofunga totaura nyaya machi. Skinteti neji. Iwa une problem wewe. No gezo. Ukanaka ndokunzonge muri kunetsana. Rupengo. Kuenda. Dzanza kugeza mvura tonhora. Yangu ndiwe. Ndugeza mvura tonhora ngene chichi. Gezo. Waninyi mapana pokatika ndogeza. Tuda unogeza wadi nechi. Hauna umone udataure. Enda wakashama. Munataura nei. Kwese usingo uchingopopota naiwe shati. Dana ipopota pagara panapa. Ndamuna pera vhiringike. Mukudei nai. Enda usina. Mani makamonera ere. Nero ugezesa nayo ndangaka. Uratendea nyuma no makawaya nezvinga zvesasi makakangana tauro. Uri taendei. Ela ugeza nempama segudo. Ende munoshandisa imani. Muzoketirana. Chinsani. Utere. Chico chakadaro. Ungareketa sei? Unozati pautaura. Unofanira kuzoti tichinga umbenda uri pane vakadzi tu wakuda umbenda usingari. Mwachitoresa mukono. Mwana ngokono kumona ndechira. Chini ikona. Basi. Naive. Unotara kuita sei? Usati wandisowa ere. Not now. Not now. Uzakwanisa chinetsa muno. Nzoita sei? Nzoita unogeza. Sure. Wait. Shani kubata mumaoko. Musande tofunga kuti chinobata rafu. Kana ndizvitirei. Vanozande togaya kuti ishi paunoswa musangano unozoti panosangana vanhu. Vanhukadzi kashoma vanokugarisana. Totofanira kugarisana. Unozoti kana uchida murume wako unomusapota pazvese. Through thick and thin. Apa musi kurume muchifuridzira. Iwo unoyatsondiziva iwe kuti kana ndikatsamwa ndoita sei. Tsaunzira kuti 2 days dzese dzasanda tsamwa. Andauti tsamwa. Fango puto chinzwisandi. Asi happy handiti. Hey, I'm crazy. Matorara. Matorara isandi maita trouser mchigeza. Wapedza kugeza here. Iwe wakapfeka bhasta usinogeza. Wageza riu. Bhasta riri kuti riripo. Wasangodzorera saungori. Kumatobvisa hembe. Unogona kungoiwa chingotsvaga nezvazvo chete izvo. Iwe dzako unobvisa. Kameguru mafuta enyari pai. Maini namuna futi mafuta. Naime mamusingatengere mafuta. Iwe mafuta unomadiwa uchivata. Unozora mangwana makusei. Meguru vazorowa. Saka wata competition. Murare maini. Ya competition ya mafuta enyari pai. Mafuta eiko. Okay. Maini wari mazara mafuta but makapfeka hembe. I'm sorry. Maini. Kueva takapa. Pakatika. Ini mati unozoti unyako yekuda pakatiwo. Mati unota pakati. Meguru pamusoro ichiko. Maini naichukuirana nere kana udasikuirana. Indoda. Naenda unogeza. Ndamboenda unogeza handiti.
ndikasvika makangotarisana semachongwe nababa. Inini pamazoenda inini aiwa tila kutaura badhedhi. Inini handisi ndabva ndaenda kunogeza. Imimi makamaenda unogeza. Izvezvi ndaana baba padhuze. Kose muda kuya pakati imi manga musipo. Handiti aiwa mirai titaura. Handiti ndizvokurwisana inishati. Imimi kushandisa ipfungwa pakuti masvika zvakaita sei. Aiwa pfungwa aiwa imi ndakubata pakati. No, it's okay. Mirai ndisunge. It's okay. Bye. Bye, varida pakati. Vasiye varari pakati. Oi, pinda. Ini ndakunorora pasofa, ndichanorora pasofa. Aiwa, sedera kumutasa kuno. Sherife, Mr. Son, iwe wabuda unaenda unogeza. Wabuda munomuka msiyani, wadzoka arimo. Izvo kuti arafuta abude munani. Imama kuita nasi. Pachi. Zvinyowani kwa uri. Unowanza wangoda kuti. Sidira. Kuone ngoda kuti zo. Iwe sanditra mepo. Urudono. Kusandikati kuduze vijira iri kana. Andi wavadzinga. Aiwa ndavadzinga sina dovata. Nezvizvi wakukama dzakaendwa kare, vakama kare. Toona kuti chadi. Aiwa sasa aiwa. Nyaro na ari muyoda uchakuda ita munhu ari muchi. Niyo mwana. Niyo kita sih. Chingu jangan neng. Chadi sama ni sona disi. Niyo kita sih. Jira kita sih. Chicha kada. Lu antu story keje. Mana kuku macam what sikir banget. Teka zako mana mila makramizi. Batika unazoti chika. Ayo ndinakidza. Changarika. Wacha kundinakidza rasi. Nai. I'm sorry. I'm going to roll past into any of it. Sorry, negro. I know it's okay. You know I need. I'm coming, baby. Sorry, negro. No. But bega unazoti chiri ndezvo mukadzi wako ane mwoyo wakanaka. Sure. Wakanaka mwoyo chenere. Ndakataura kuti ngativati tisiti vanodanga akarara. Izvadzika masangaidzikire. Ndikutoonongeka. Chirara kana kumana. Ane mwoyo wakanaka babe unozoti chira. Kutondisiya kuti ndivate panapa ndipombonoke. Wanzo. Pombonoke kungeshinda. Aiwa Mwari ave naye. Ndamuchenesa munonzo ndanyatsozomuchenesa unozoti. Ndasina kuchenesa yakupataurira kuti unogeza. Ipapo ndopanda unozotika ndiringoda ngoita kadzunguka asi aiwa mukadzi wako ane mwoyo wakanaka. Notoziva kuti namutiba. Ramba ndisira murume Mwari. Okay, iwe. Seo siri kumuka kudaro. Aiwa seo siri kumuka. Asune zvawaita namegoro. Aiwa seo siri kumuka. Unozoda kutaura takudza ndani. Aiwa kana. Une zvawaita namegoro. Nguva yaunosvika wakanguvata. Aiwa ndasvika makabvisa hembe. Vanhu vanoti nembe. Aiwa waregera kubvisa ndawe. Ndanda uda urara. Aiwa ichauti imuke shamwari. Aiwa. Nemajambasi unoti chii? Vaitovata nemajusa. Dzamafamferara makapfeka kudaidzi. Ivo vaiva nemajusi. Saka ingamuka sei iwe wakapfeka hembe dzako. Aiwa kaendaizomubvisa kayamuka. Yamuka yoda ndanga yamusa. Iwe vanhu vanopinda mota yamuka ikauda wapinda kugara mota yamusa kaenda. Aiwa kana itauti imuke shamwari. Aiwa kana chaito. Iyo toda munhu anobvisa antika. Uri zvinzo. Handisi kudaura maninetswa newewo. Ndangotoda unitonga minami.
Watuita kudhara. Unozanda kutaura. Watuita kudhara. Sanjairirewo. Sunsize handiti. Aiwa waita kudhara na mego. Chiko chakadaro ichocho. Washaizwa kutamba nazve. Aiwa sei waita na mego. Nosaka usiri kumuka nenyaya kuti waita na mego. Kuita na mai guru kudiko.